Makadi vateereri, tinokukwazisai, tinotenda zvikuru kwazvo nekuti tsigira kwamunoita. Tine vaimbi vatinavo pano, tichavabvunza mubvunzo mushomani nezvavauya kuzoita nezita ravo vachatiudza voga. Right, tete, tiudzewo zita renyu nezvamauya kuzoita paMoto studio. Makadi vateereri, ini zita rangu ndinoitwawo Beauty Brendah Musara. Ndakaberekerwa masvingo. Ndiri mwana wakwaMusara. Ndauya kuti ndizorekodha music yangu yegospel pano paMoto studio. Ndichitsigirwa nehanzvadzi yangu yamunoona ndinaye panapa anonzi Zakaria Musara. Tisu vativedza takadai, vamwe vachavapo vandinoimba navo vari kunzvimbo dziri kure, asi vachauya havo muchavaona inyu nekufamba kwenguva. Tine album redu ratiri kubudisa rinonzi Satani Akakundwa Kare. Panowanikwa song inonzi Anovenga, hama yake muroyi. Inova song inokurudzira rudo kuhama. Tisavengana nehama, nekuti chinokonzeresa kuti hama nehama dzivengane zviro inyaya dzegodo. Ndofunga hanzvadzi yangu iri panapa ichanyanya kutsanangurirai zvisere. Tinotenda. Sure, regai ndikukwazisei hama dzangu dzinodiwa. Tiri paMoto studio panobikwa manzi dzinotapira. Tichatenda rutsigiro rwenyu. Ini ndinoitwa Evangelist Zakaria Musara. Tine hadzvanzi yangu pano paMoto studio. Tichakupakurirai zvinonakidza kwazvo pamusoro pemuvengi anovenga hama yake. Nekuti Mwari watakadzidza anongodudza badzi kuti Mwari rudo. Saka tine zvizhinji zvatichakupai tiri pano pastudio inonzi Moto studio. Sure, ndinokukwazisai hama. Zvizhinji muchateerera paalbum ratiri kubudisa. Ndo zvatichakupai. Mwari wakuitirei zvakanaka. Tinotenda. Aiwa, tinotenda. Regai titi izvezvi vakutanga basa racho. Vari kutanga album riri kubuda this year August ndizvo. Yes. Saka regai mumbonzwa zvavachaita zvishoma, zvizhinji muchazozvinzwa kana zvabuda. Moto
tsika namagariro. Tine vanhu vakagamuchira bhaibheri raJehovha, asi vacho vanhu vamwe chete ivavo havana kugamuchira Jehovha webhaibheri. Kunyengetera akure parudo. Ndichatenda kwazvo hama kana rudo ruchikuriswa mamuri mumbiri yamambo Jesu. Muroyi.